Mvura. Mvura. Ni sauti. Mvura ni sauti ni. Ne ufu. Ushoma shoma. Tikaskire. Coffin. Mfano uniformu na sheti. Coffin ni gani munera? Andutu uzvinogona. Urishasha. Uzvitu urishasha gayo. Tauradzana rishasha ndiani iwewe ni vanhu wakarumbisa nasi kunyangata yani. Wandikunda. Ndakukunda papi? Ndakukunda papi? Andu watoda kubhadhariwa? Akaromba nobhadhara chete. Izvi ndezveizvi? Tamusi 3 futi kunditorera mhangu zvawo. Izvi ndezveizvi? Izvi ndikati ndakuenda mbiri yaZambezi ndoyambuka. Kana wakaenda mbiri yaZambezi? Ya. Mwadiya chizvi? Ibhote. Afunzengere kuti boti Coffin ngere amusore. Boti rakambodaro. Coffin. Coffin. Topata kuti pane box. Ibox rani? Coffin arisi boti bai. Kunyepa. Kunzerani? Yamfana wangu akashaya kale kare ndiye andini. Mfano wenye akashaya kudara. Unofambire naro? Anenga achishandisiwa. Nani? Nani? Mushimushandisa pakuita sei? Kana ndakuenda kune vamwe. Kana wakaenda kune vamwe? Kuti zviite sei? Kana ndasvika ikoko ndowauza kuti ndiani anoda kuromba mukuona uyu ndakamurombera ndinofamba naye ndikaridza tswau iyoyi anenge amuka mumakuva. Tswau ndeyekumutsisa makuva? Sapadare zvazvitsvage izvi? Ndida kukuturayo kuti unogona iri wakapisa zvamwe. Pakuri kuturayo izvi? Saka vave nemhanda neni usina kudakana neavo ka? Vaya makanangana neni? Ndizvo ka zvazvitaura? Wandikunda. Unoona Mozambique. unoona mzukuru? Mzukuru. Kana dongoro mzukuru wangu zvipira. Panobva muswe panonyereza. Apa zvakunyereza. Manje mari yacho chatoreka here yongo chidimanda yacho. Apa ndo yakonzesa ufumo. Ya? Anondipa akaromba. Ko izvi zvaunazvo. Kufamba nemuningina wako akusi kuromba futiko? Ndezvangu. Zvokushandisa chii? Ndinozvigona ndini mashandisiro baba. Okay. Zvekubhadhara kwenyu bhadhara naye asi zviti kuzvibata. Pachasangana nehanzvadzi yava ndopa tichakupa izvi. Mari dzenyu bhadhara naye asi kuzviramba. Asi zviti kuzvibata izvi. Sekufumuka kwazvaita se kwazvaita pano tikuzvibata. Hapana kwazvikuenda futi. Nebhegi iro hapana kwarikienda. Patichasangana nehanzvadzi yenyu bhegi iro nezvinhu izvi ndopa tichataura nyaya dzacho. Neicho chamakachengetesa icho chinofanira kunge chiripo. Ende kufumuka kwazvaita inoda kuti kundibhadhariwa. Apa ungachiti mombe 3 indoda 8. Andakarombesa. Apa wafumuka wazvapachena ndodawo 8 kubva kwauri. Vedari pamusoro mapedza nyaya yenyu dare renyu rapera mavabhadharisa vasaina vapiwa mari yavo zvaraiti. Izvi zvazvimwe tichauyawo manje toda kuzokwirawo dare.